Hello guys, tinokuchingamidza muchirongwa chenyu tadzoka zvekare. I hope munofara. I hope your weekend was well. Mongotiudza kuti manga muchipinda neipi paweekend. Regai titange nenyaya yekutanga. Tete ndine dambudziko. Firstly, makadii dambudziko rangu ndeiri, ndakasiyiwa namai ndine 2 years kana kuzombodzoka vakazofa asi handivazive even memory yavo. Ndakakura, I was molested kubva ndichiri kucreche kusvika ndakura. As I'm writing, misodzi iri kuyerera. Ndakambozama kuzviuraya 3 times zvikaramba. Kiki kuseka nhamo kunge rugare. Ndakakura ndine enga tete even nanhasi. Chaita ndinyore, it's because enga yandinayo ndinorova vana zvekuti ndinozodemba. Vana vangu vanoda baba vavo kudarika ini, and it pains me a lot nekuti rudo rwamai handirizive. And pandaikura, no one ever appreciated me. Vana vangu ndinovada, but sometimes zvinongoerekana hasha dzaita take over. Muhombe akasvika pakudza ticha vake, and right now ndine warning kubva kuma social workers. It's not kuti handivadi, no, but it's because handisati ndapora inside tete. My husband akataura akati une pain whenever I looked in your eyes. Ndiye anozondibata kana let's say mwana uya netoi isiri yake ndinorova kuti waba, but ndinogona kana kupedzisira ndakutoisa mwana zvibhakera. My firstborn anomboda kuzama kundidaidza achiti chomi, achindiudza how much he loves me. He even said, "Mom, I know you want us to have a better life, but you have to let us be kids." It's like I'm afraid of them. Kuti vatambe panze nevamwe vana. Ndenge ndakuti what if vakabatwa kuita rape. I'm too protective navo. Ene ndikavashaya ndinenge ndakutenderera ndichivatsvaka. Ndangonyora nyaya yangu muchidimbu nekuti zvekunyora ma1. I'm now afraid kuti vana vangu ndiri kuvakanganisa. Last time ndakachema my youngest son achiti he wishes kuti mama vafe. Handizivi kuti ndodini tete. I love my kids, but I think I need help. Ndakabvunza kuti how was your upbringing. Message ndakaiona ndiri muchechi, saka ndangoona pekuti vanorova vana. I didn't read it all. Ndobati, did you grow up in a family nerudo? Vakati tete, I was raped at 9 ne-family members. Ndikanzi ndikumbire ruregerero for kuti ndigare pamba. Since then, I started to hate myself. I became addicted to sex until ndazomitisiwa. Now ndane murume, a loving husband, but ndakamboita nguva yekuti ndanga nda-addicted kuti tirwe. At first I ndirowa until you saw that I'm enjoying the pain. After that, I became addicted kuita vana. All this, I'm trying to escape pain and anger. I'm addicted to labor pain, but I'm praying about that nekuti it's affecting me. Saka ndakabvunza pakuti vakarepewa vakanzi vakumbire ruregero. Ndikati saka ifamily yanga iri family yamama here? Zvika no, family yababa. Ende munhu aiva munhu mukuru. Pakatoitwa meeting ndipo pavakanzi ndikumbire ruregero nekuti munhu akatsamwa kuti nditaurirei. My childhood traumas tirikuwaona, like she's angry. She grew up angry, very bitter because mai vanokusiya wosvika pakushaya une 2 years havana any memory namama. Number 1. Number 2, vorepewa vakakura kwete ka1 zvakakura zvichiitika kusvika vatozoita addicted kubonde. Traumatic, inonzi traumatic sexualization. Anditi saka kana ukarepewa uri mudiki, kazhinji kacho you become addicted to sex, not because you enjoy it, but it's some sort of trauma response. Takazvidzidza kuchikoro makore akare. Asi todzoka pakuti zvakare vakuchirova vana. Vakatanga vachimbonetsana nemurume, vachigwa nemurume, vakaona kuti vakutanga kurova vana, ende vanorova vana zvekuti vadopiwa notice nema-social worker. Muri kuona here dambudziko rirapo. I wish my sister, I'm very sorry for what you went through, and it's unfortunate kuti hanzi pane statement rakataurwa kunzi kana iwe if you don't address your problems
you bleed on someone and munhu anotozoenda kuchipatara pamusaka pako, you bleed on the wrong people. These are just children. Vangori vana havana chavanoziva. Ndavatumira nhamba yapsychologist edu panapa tinoshanda nemapsychologist, hatingoverengi chete. Ndavatumira nhamba yapsychologist vedu kuti vavabatsire because she really needs help. She needs help. Ini chandingangotaura ndechekuti kana makungoona kuti vana vauya netoy vana ende unotoona kuti wakutotsama ende woramba uchitsama zvoto ukuovertake, zvivharire bedroom yenyu. Zvivharire bedroom yenyu, number 1. Number 2, mukaima kuseni muchinomhanya, kumhanya chaiko, kumhanya mupedze shungu. Our psychologist will get in touch with you. She's going to talk to you also. I'm very sorry for what you went through. Just that pamakatumira message ndandiri muchechi saka tinonyakwanisa kutaura but ndichakutumirai audio. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Tene daro rose makadini ndiri tete mukati meupenyu hwangu, upenyu hwakaita kusunga kutingi tete handizivi kuti ndiri kuenda here kana kuti ndiri kudzoka. Zvinhu zvose hazvisi kumeka sense. Ndingangoti upenyu hwangu huri pastand still, hapana chiri kufamba zvekuti ndikadzamisa pfungwa ndinongozoerekana misodzi yobuda. Kusvika rini ndichitambudzika, kusvika rini ndichingorarama upenyu hwekubatanidzira kia living. Tete ndikakudzai kuti ndakatoenda kuchikoro sevana vevamwe, ndikatopfekawo kepu yefundo. Kuchikoro ndaikwatura tete uye ndaive neshungu dzekuti upenyu hwangu husanduke. Ndakatanga ndichakanda matsamba ebasa dzamara ndaneta, either haureply or kunouya regret. Ndakazama tete, it's been 11 years ndagraduata, asi handina kana musi wandakamboshanda kana one day. Certificate rinogara zvaro muhamvuropu pasi pemubhedha richiita gather dust. Chinondirwadza tete ndechekuti vamwe vandakadzidza navo chikoro vava kure neupenyu, saka sei zvangu ndega zvichiramba. Munyama here, handizivi kuti ndakagezwa munyama asi still ngoma ndiyo ndinoita senge ndakazorwa tsvina yembwa. Ndakapiwa munyama usingaiti, ndakaroiwa newakafa kuita kufukidzwa jira dema chairo. Tete upenyu hwangu hausi kumeka sense zvachose. Chero marriage chaiyo yakaramba 5 years back, murume akangobuda akaenda namarwei, ndikasara nezvindumurwa zvangu zviviri. Baba vacho kana kuziva kuti vana vanowachirwa, not even bare sipo rinobva kwaari chete. Ndinombopererwa kushaya kuti ndopei vana. Dai vasiri vana ava ndakatora upenyu hwangu kare, asi ndinozvidzora. Ndinofunga kuti kana ndatora upenyu hwangu vana vachazovei. Kuzama kutangawo business chairo, matomatisi anosvika pakuora tete. Ndakamboita huku ndichiti ndiwanewo kusimuka. Ndakadzirera kubva dziri maday old, dzava kuti dzava kunotengesa kwakungofuma kwakadonha zihuku rakatarisa mudenga 1 kusvika dzapera. Unotongoona kuti pane chiri kurwisana neni chisingadi kuti ndisimukirewo. Handisi munhu ane usimbe tete, nditori enterprising kubata chino nechocho kuti ndiwane kurarama, asi zvinongozoramba at the very last minute. Makomo ndakwirazve, kutsanya ndatsanyazve. Saka ndinoda kubvunza kuti Mwari anopindura minamato yevanhu vakaita sei? Vanonamata minamato ichipindura, munonamata muchitii? Handisi munhu anotora varume vevanhu. In fact, kubva zvandasiyana nababa vevana, I'm refraining from kusangana nevanhu pabonde, ndichitya kutora negative energy kubva kwavari. Saka pandiri kukanganisa ndepapi. Ndikaonawo time ndinoitawo mabasa etsitsi senge kubatsira nherera kana kunocherera mvura chembere dzemuraini, chero kutsvaira. Kana Mwari asingade hake kudayira minamato yangu, dai adavirawo yamai vangu. Chando chino chembere havana kana matenesi nezvekufuka zvinodziya, asi unonzwa vachindisimbisa kuti zvichaita. Kana Mwari asingadi kudayira minamato wangu, ngachingonzwawo kuchema kwevana vangu, ndiwanewo kuvakurisa zvakanaka. Toita namungani. Tete ndikakuudzai kuti vhiki rapera iri ndakabatisawo mumwe muvakidzani wangu masocks kuti ndigozotengesa sezviri winter. Ndaiziva anofamba. Tete ndikakuudzai kuti zvinhu zvacho zviri kunzi zvakabatwa nezimra. Yes, ini hangu ndazosvika pakupererwa. Kusvika rini ndichidai ndiri kufunga hangu kunosarenda vana kusocial welfare. Ndosaka tete muchinzwa kuti vanhu
vanoromba, unenge wazama zvese humanly possible zvichiramba. Tete nedaro rose ndisimbiseiwo ndisati ndabata zvinhu zvakashata ini. Munoziva kuti kana uine nhamo hakuna anokuda. No one wants to be associated with me. Unoita kunge wakazorwa tsvina. Tete ndazotambura ini kana pana anoziva kwandingawana deliverance nokuti ndazama zvose. Tete makasimba here? Ndiri mukomana ane makore 22. We have fallen deeply in love with my guru. Kana chiti my guru ndinoreva mukadzi wamukoma wangu. Kwete cousin kana mwana wekobaba munini. My own brother wandinotevedzana naye. Mukoma wangu akatanga kufambidzana na my guru manyoni patove nemakore. Ndaive ndichiri mudiki ipapo. Pakazowana mukoma wangu basa kumamaini. Akabva nditora kumusha kwandaigara kuti ndizogara pedyo nechikoro sezvo chikoro chekumusha chaive chiri kure. Ndakagara zvangu na mukoma pasina nguva ngani. Mukoma akabva varoora mumusha mukava nemufaro zvichinzi dzinza rakura. Pataigara mumba navo tete, I felt a certain kind of way. Asi ndaingozvibata ndichiti mweyai wainge wandibata. Asi somehow ndiri drawn kuna maiguru vangu, a soft spoken lady, lovable and hardworking. Ndakatomboita dilemma yekuti ndikada kuita zvedzungu komaiguru vakavhunduka vakanoudza mukoma. So ndakazoita low ndichistada ndichiona situation. Tete munoziva pese pandinoona maiguru vachiseka namukoma ndinonzwa godo richigara pamoyo apa, nekuti hakuna umwe munhu wandakada kana wandichazoda samaiguru manyoni. Ndinotoona rekeni dzevana asi chida moyo hamba yakada makwatu. Ndinototi I'm taken. I'm taken na maiguru, and feeling yacho is growing stronger and stronger with each passing day. Tete ndaifunga kuti it's a crush, it will go away. Asi kwete, iya isi crush, rwatova rudo chairo. Asi hazvikonzeri ruvengo pakati pangu na mukoma here. Uchinditarisa hapana pandinoratidza kuti ndingava ndiri murudo na maiguru. Ende kwete handinambobvera ndaita zvevakadzi vevakoma ndichikura tete, asi pana gules ndanyura. Ndafunga kuti kutiza pamba pacho nekuti seeing maiguru every day is torture. Manje shona yedu inoti maiguru ndi mai. Is it applicable kuna maiguru na bamunini? Oro iri applicable kuna maiguru sisi vemukadzi na bamunini murume womuning'ina? Ndikakanda shoko handizobvundutsi maiguru kanoudza mukoma. That woman is loyal and loving manisham. Munozoe times ndinongoti dai mukoma vakaita njodzi kumaini koko vakashaika ndisari ndogara na maiguru naka. Kuti ndisvitse shoko ndinoona sekuti ndinodzvara ruvengo pakati pangu na mukoma wangu, asi ndaneta nekukuvarira mukati. Ndakambotaura kuti maiguru kana mukoma wakafa ndichagara naka. Vakaseka vakakachidzwa tete vakati ndichiri mwana, she will forever love mukoma wangu. Ipapa ndainzwa moyo wangu kubayobayiwa ndichiita pain isingatsananguriki, ndichiramba ndiine patience kuda rimwe zuva zvichaita. Mateenager ndikatingoti mwana mudiki ane crush kuna maiguru. Saka arikungoti kuti mudzimai wamukoma wangu ndinomuda, she's loyal, she's lovable, munhu akanaka fani ende ndinowa kumuda. Vedwe ndozvamunoita here mudzimba umu? Ndozviriko here zvekuti munhu otoda mukadzi wabhudhi wako odomutarisa nerimwe ziso? Inga zvakaoma. Zviriko, nekuti unotoona panogarwa naka kana munhu afa paya zvibamunini zvinenge zvakatotaimira maiguru. Vasikana ikandike inisa maiguru ndechitoona vanhu sevana vadoko because zvakaoma. Munongosiya comment motaura kuti chii chingaitiwa. Makasimba here tete? Chekutanga ndinoda kutenda Mwari nokuti hakuna chinhu chinokunda munamato. Pakashaika baba vangu vakatisiya tiri vana vatanhatu, vakomana vaviri nevasikana vana. Asi wani wedu akazotorwa nedenga, tasara yedu tiri vashanu. Tete ndakakura mufamily iri unstable. Vabereki vangu vaigara vakamarana, vorambana, vodzokerana. So instability iyi yakandiaffecta zvakanyanya nekuti ndaive mwana wepakati. Vasikana vekutanga vakatokura vari right, vachitoenda kuchikoro zvese zvakaringana. Asi zvaiti kana yasvika 10 yangu zvinhu zvaibva zvangotanga kuoma, ende zvinhu izvi
zvinhu zvaigara zvichiitika nguva zhinji. So baba vakazorwara kwekanguva kadiki ndokubva vashayika. Asi vasati vashayika pakaita nguva yekuti vakandiratidza zvese kubva kumabank cards nemapini acho, vakandiendesa kubasa ndikanokuona. Ipapo ndainge ndichangopedza form 4 ndiri around 17 years. Zvese izvi was a bit too much for mwana wezera rangu. Handizivi kuti vaizviitirei nguva iyoyo, nokuti ndaiva mwana wepakati, ndaitova nema-older siblings. Ndinoona kuti zvinenge zvechokwadi zviya zvekuti kana munhu ava kufa anozvinzwa ega kuti nguva yakwana. Ndaifunga kuti vacharatidza zvimwe zvacho mama, asi kwete handizvo zvaitika. Zvese vakaratidza inini. Chero ma-issues ainetsa mufamily, baba vakangoti uchazviona kana wakura, kwava kurwara less than a week, kwava kutoshayika. Akazozviona patova netime kuti baba vainge vava nenguva vachirwara through ma-medical records avo, mamwe avainge vakaviga. Ipapo ndaiita course yangu ye-electrical engineering, ndikabva ndatomira kuti ndimboita zvefuneral. Ndipo pakatanga kubengenuka brain dzangu about zvavaindiudza. Vafa kudaro vakatoshayika zvinhu zvakaoma. Saka sezvo ndainge ndakapiwa makadhi ekubhengi ndichiziva zvepini dzavo, ndokuwana mune mari. Maive nemari ndikawithdrawa, asi yainge isina kuwanda zvayo. Baba vakavigwa zvavo, pakaita kakuramwirana, hama dzababa dzisachadi kubata nesu. Saka takazongosara nehama dzekwamai, asi hama dzekwamai dzainge dzisingachauyi kumba. Chero kafona vainge vasingauyi. Ndakazotanga kufambira nyaya kubasa kwa baba dzemapension nema-life insurance. Apa Harare ndenge ndakambokusvika kupi, ndaitova utsi zvangu. Ndakafamba muHarare umu ndichinaiwa, ndichizama kuti ndidzokere kuchikoro. Nokuda kwekusaziva nzvimbo, pamwe pacho ndaitora mataxi. Ndinorangarira baba had been overcharged motikari yavainge vatenga through CMED. Saka baba vakafa, cheki yanyorwa. Asi nekuda kwekuti vainge vafa, cheki iya yakanyorwa patsva nezita rangu. Asi hapana pandakambofunga kuti iyi yaive mari yangu. Kwete, mari yose ndakaitora ndikanoipa amai. Ndaida family yangu zvekuti. Imwe yaiva muzita rangu cheki iya, mai vakati nditore ndikatonovhura bank account yangu ndikaisa. Mumba medu maive nevasikana vakawanda, saka vaigara vakaita ma-meeting namai. Asi zvinhu zvaisandibata-bata. Ndainge ndoconcentrata nechikoro. Handina kuziva kuti ndainge ndatova black sheep. Vanhu vainge vatorongana kutama pataigara. Mari yababa yakabuda yokuwanda, ndokubva imba yanotengwa kuChegutu. Asi dambudziko rakauya pakada kutengesa imba yekumarondera yainge iri muzita rangu. Ndini ndaifanirwa kuzosaina kuti itengeswe. Nekusada kutaura, ndakabva ndati regai ndisaine itengeswe. Asi umwe murume aifambisa nyaya idzi akandikohomedza kuti ndifungisise nezvenyaya iyi nekuti taizoregreta. Asi handina kuziva nekuti ndaive mudiki. Takazoenda kwainzi kwatengwa imba yacho. Hana yangu yakatanga kurova. Apa tainge tafamba ari manheru, munhu akavatengesera imba anga akaisa maroja. Apa vainge vasina kupiwa notice uye paisava nemagetsi. Nekuti maroja ainge asingabhadhari, vainge votovesera moto mumba. Condition yemba yaisaita. Apa mai vainge vavharwa mari yakawanda. Mukuda kunzwa kuti vainge vajutiwa sei kutenga imba yavainge vasina kuona, ndipo pakatangira ma-problems. Ndakazokumbira mari yekuti ndipedzise chikoro. Ndipo pandakaudzwa kuti mari painge pasina. Ndaifunga kuti zvechokwadi hapana mari. Kusvika musi paitika family meeting, ndikakumbira mari yekunopedza chikoro. Zvaidhura nekuti mazuva iwayo kwaibhadharwa ma-pounds. Apa ma-pounds aisabatika. Tete sisi vakabva vakurudzira mai kuti vatenge firiji, asi ini ndichinzi vana mari. Ndaikanganisa kunzwa here. Tete ndakava lonely, asi ndine ma-siblings same blood nini. Ndainzwa kuti handidikanwi. Kuramba ndokumbira mari yekuti ndinopedza chikoro kwakatanga kuitisa noise mufamily. Pakaita ma-divisions. Mai vangu vakazokwira bhazi vakaenda kuna mainini nemurume wavo. Handizivi kuti mama vakanotaura sei nyaya iyi, asi mama vakabva vanditi ndiende kuchitunguza ndimbonofurwa nemhepo, sezvo pamba
painge panekawo toxic. Ndakatofara kuti zvangu zvaita, at least ndinenge ndazowana wekuchemera. Ndakasimuka ndikarongedza kabhegi kangu. Baba vachiri vapenyu taimbovashanyira bamunini tichibatwa zvakanaka chaizvo. Tete zvokuti vamwe vavakidzani vaitofunga kuti tiri vana vavo, mabiological kids. Tete ndichingoti gidhi kuHarare ndakaona kuti masamba asiyana. Asi ndisati ndapinda tete ndaingowanika feeling yekuti iyi wrong move. Asi ndaigodi ini ndainge ndatova paground. Pamba apa paive pakangonyarara. Chandakatanga kuona ndechekuti vana ava vainge vasipo. Paive nemusikana webasa ndiye akanditambira. Akatora kabhegi kangu akaisa muspare. Ndakaitirwa tii nemusikana ndikatobvunza kuti maini varipi. Musikana akanditi vainge vakavata. Saka ndakafunga kuti zvimwe pada vainge vachirwara. Musikana akati kwete vainge vakangozorora zvavo. Musikana akakontinya nebasa rake. Maini havana kubuda, vakazobuda kumapasi 4. Chero mamhoresero acho unotoona kuti something is not make sure. Maini vainge vasingafari zvamutose. Ndakavamhorosa vakapindura one word kwava kutodzokera bedroom kwavo. Kudya kwemanheru kwakauya ndingori by self. Vana vavo vakazouya vakaenda kumarooms avo. Ini ndikasara ndakagara. Bamunini vakazouya kumapasi 7. Vakangoti vachinditi tete. Ndakashaudiwa size munongonzwa. Something was off. Vakatanga kunditi unodhimanda mari yababa vako wakamira sani. Vachitaura zvimwe zvisinganyoreki pano tete. Vakambonzwa wild accusation zvekuti unoshaya chekupindura. Unongokanuka nazvo. Asi ndakati sezvo vari munhu mukuru chiregai vataure. Vakatouya vakachaja kare. Vatori muattack mode. Zvakandishamisa zvakaitika apa nekuti ndichibva kumba ndakapiwa impression yekuti ndaizonyaradziwa nekubviswa pfungwa dzinorema. Ndakatanga kunzonoda kutora imba yababa vako wega wosiya hanzvadzi dzako dzichitambura. Aikaka, imba ipi futi? Handiti ndaitenge ndasainira imwe kuwedzera yekuchegutu. Ndaitova 17 or 18. Ndainge ndisingazivi kuti imba inoitwa sei. Chero zvekunzi saina mapepa sekuti uri handina kutomboziva kuti zvaireve. Remember tete ndaitovawo mwanawo. I remember mazuva TV yaivhara. Ndakatukwa kubva kuma7 kusvika TV yavhara kuma12. Vakabva vashedza mwana womukomana mukuru. Vakanditi kana ndazofa handidi kuti uite sezviri kuitwa nemharapatsetsetse iyi inoda kubenefita yega. Yowe, ndada kubenefita papi? Ini ndainge ndasaina mapepe kuti imba itengeswe. Handina chandakapindura tete. Vakapopota kusvika vaneta. Handina chandakambotaura. Asi ndakazvinzwa kuti panapa ukama wava kuvava. Zvekuva close yainge yava history. Ndaingonamata kuti dai kwaedza ndabva hangu ndadzokera hangu kumba. Ndakasvika mai vakagara nevanasikana vavo. Ndichisvika mai nevanasikana vavo vakachitanga kuseka kuti atukwa. Ndipo pandakaziva kuti zvinhu izvi zvaiva zviri planned. Ini ndini ndoga ndaive ndiri murima. Ndakaenda kurumu kwangu asi ndakazviudza kuti panapa ndava ndoga. It was them and me. Taipesana padoor pasina nyaya dzakati dzikiti. Dzimwe dzenguva paiuya muprofita achingotenderera ozongodaidzwa uchinzi tate handingaende iwe uri muridzi wemusha. Ndipo pandakanzwa kuti sisi vakuru vakazenge vazama kubisa nhumbu. Ndaisaziva ini. Ndaitovawo nemapressing problems angu tete. Plus, ndaisaonekwa semunhu. Chero chekutaura ndakachishaya. Munin'ina wamama akazoenda kuSouth Africa. Bamunini vaizenge vouya frequently kumba nechavaifambira handichizivi. Tete hapana chinhu chinorwadza sekuti unoda vanhu nemoyo wako wese asi ivo vasingakuoni sechinhu. To be rejected neyaunoti family yako zvinobaya zviri different than kurambwa nemutoro. Ndakazenge ndine kumwe kwandaibata. Saka umwe musi ndakasvika pamba pakazara vanhu. Mainini vekuSouth Africa vaya vainge varipo. Ndipo pandakazoziva kuti vaifambira nyaya dzekuti hanzvadzi yangu yekupotsa yabvisa mimba idzokerana nemurume. Ndakangosvika ndikamhorosa vanhu. Ipapo ndainge ndine pfungwa dzaindinetsa dzekuda kuziva kuti ndakapasa here okwete. Ndaiziva kuti ndikafoira mawani anenge atanga tete nokuti kugara kwandainge ndoita pamba apa kwaive kwekushinga chaiko. Paingepo vava pasingagariki. Ndakavamhorosa
ndikanogara seri kwemba kusina kana light. Bamunini felt bad. Vakati sei ndainge ndakazvipeta semukwasha kudai. Ndakangoti mukwasha ari nani, at least anenge ane position nestatus, indaionekwa sembwa chaiyo. Bamunini vaive kuchitingisa, ndipo pavakazondibvunza zvainetsa. Ndikatanga kurudunura nyaya yose, ndakaona bamunini votsikitsira. Ndakaona kuti mukuru anyara, asi zvinoita here kuti munhu mukuru ati ndakatadza. Bamunini vakazogara pasi nevamwe vakati vaizobhadhara mari yechikoro yaidiwa, asi aingova matandanyadzi emunhu mukuru. Tete ndaiziva hangu kuti hapana mari yaizombouya. Tete ndakazoshanda kiya pane umwe munhu aigadzira ma-TV. Pekutanga aisandibhadhara, asi akazotanga kundipa mari nekuti aitoona kuti ndaive ndiri pamawani. Yanga isina kuwanda zvayo, asi ndiyo yandaiti kana ndapiwa ndoshandisa kuita ma-application. Kumba situation yainge yava nani, kuda inyaya yekuti ndainge ndobvuma kushandirwa dzimwe nguva. Asi musi ndakangomuka zvakakwidza ndikaramba kushandisa muteuro iyo. Kuita ma-application handina kurega, nekuti ndaibatikana kuti vamwe vangu vari pamabasa pamakambani masvinu. Tete musi ndakazoita rombo rakanaka ndokupindurwa pane imwe big company. Tete paive ne-basic salary plus commission. Ndakada kumborega kuudza vanhu vekumba, handidi taingova vagarisani here. Vakafarwa pamba shemu, ndikaziva kuti yaiva nyaya yekuti ndawana basa, ovaifarira kuti munhu wavaivenga aizenge ava kubva pamba. Ndakazenge ndatora ma-results ende ndaive ndakapasa. I cried tears of joy pandakaona ma-results, kunzwa senge pamberi pangu pabviswa zidombo, kunzwa kuti pamashoulders angu pabviswa burden. Ndakaenda kugweri kuya. First 3 months ndaishandira basic salary, asi 4th month ndakabhita matarget, ndikaita the highest paid employee pabasa pandaiva ndiri. Tete izvo hazvina kufadza vanhu. Chandinoda kutaura ndechekuti kana uine favor yedenga, you can conquer anything. Iye zvino I'm a fully qualified electrical engineer. I've also found my calling in Christ. I've realized kuti favor yaMwari inonditevera pese pandiri. Ndakarwiswa nefamily yangu ndikakunda, ndakarwiswa kubasa ndikakunda. Handivengi family yangu at all. Ndofunga the love that I had for them overpowered the hate they had for me. So nyaya iyi kundeikurudzira 1 or 2 yekuti unogona kuita ma-struggles left, right and center, asi Mwari variko. Don't let the world change you chero zvikaoma sei. Rather try to change the world through my acts of mercy, tsitsi nerudo. Nyaya pandakaitumirwa ndakangofunga ma-struggles anoindwa through ne-boy child, kuti unoti wasvika kumba unotukwa, mama vakuita gang up nevana vavo vasikana, zvakawanda zvichiitika. The boy child, in most cases the boy child tinomuneglecta because kudhara vana vakomana, it was a patriarchal society. Saka taifunga kuti vana vakomana aiwa zvinhu zvavo zvakarongeka, but pane dzimwe nzvimbo unotoona kuti vana vakomana vari panguva yakaoma. Tangozvinzwira tega kuti in the end God wins. Tinokutendai nekuona episode inokomaita. Muve nezuva rakanaka. Mwari vakuitirai zvakanaka. Ndatenda. I think you need to read them.